Inini ndairova madrugs. Zvakaita kuti ndirove madrugs ndanga ndine marriage yangu. Pandakarambana nemurume wangu ndabva ndaona ndisina imwe decision yekuti ndiite ndandati rega inini ndipute madrugs. Ndaitoenda kubasa ndichidzoka kumba ndichinotenga madrugs angu ndichiputa. Nandazoona ukatanga urova madrugs aya kubasa kwacho hauzoenda. Unenge wakuda kungogara uchitoputa madrugs yayo. Ndairova mutoriro, ndaiputa mbanje, ndaismoka masigareti. Saka ndaiti ndikaputa masigareti aya handichaende kubasa, ndoswera ndiri pamba. Mwana ndabva ndati rega ndiendese mwana kuvabereki. Ndauda kugara ndega, inini handogara mugeto ndiri ndega, ndakuzviitira life yangu, ndamunhu mukuru. Ndandatanga kuba ndichifamba pamashops ndichiba zvokuti chibira vanhu, chipinda mutauni ndichiba chitaya chinonzi chandoni. Ine ndaiba zvokuti kubasa kwausingachaindeki. Ine kubasa kwai ndaitoti ndikaenda ndonoba futi. Saka ndinokukurudzirai vasikana nevakomana kuti siyanai nemadrugs. Madrugs akashata. Mukuona kupinda kwandakaita kunoku kujeri inhau iyoyo yemadrugs. Ukaputa madrugs unonetsana nevanhu. Unenge uchingoona kunge munhu wese mwana wako unge mufana unge chii. Ndopai panzi unoona kunge munhu 1 zvinhu zva10 cho chiri chinhu 1. Inhau yemadrugs iyoyo. Saka ndakazonetsanawo neumwe munhuwo nenhau yesacheti remutoriro. Ndatatosvika pakurova nosvika ndaya kunoku ndaenda kujeri, ndasungwa ndaiswa kujeri. Ndasvika kujeri kuye ndakatangawo kudzidziswa zvakasiyana siyana. Izvozvi zvindovaka ndiri build. Saka ndinokukurudzirai vasikana nevakomana kuti siyanai nemutoriro, siyanai nezvinodhaka, siyanai nekutamba nevakomana vana vasikana. Zvakashata. Inini nditori muno mujeri ndakasiya mwana wangu ave ne8 years ari ega panze. Zvinofadzawo here mwana achibvunzwa kuti mama wako ari pashe achidaira kuti vari kujeri? Saka ndinokukurudzirai kuti siyanai nemadrugs vasikana nevakomana. Pasi nemutoriro, pasi nemutoriro, pamberi nekudzidza. Ini ndini umwe wacho airova madrugs. Kuti ndisvike pandiri panapa madrugs, ndipfeke uniform yandakapfeka iyi madrugs, ndasingaudzike yaingova inzwa inini chete. Munhu wese akataura ndasingateereri. Asi imwe ndaishandiswa nevakomana, ndini ndaiswa pamberi kunoba. Taiba takawanda. Asi ndindega munhu akazobatwa. Abatwa hapana munhu akakwanisa kunditeera. Ndakasvika kupolisi kune 10 makaunzi anga akandimirira. Makaunzi ekubira vanhu. But vakazondipa 5 ndowandakaenda nawo kukoti. Ndasvika kukoti kwekweya ndakazotongawo ne2 mhosva. Nedzana ndisina kuita ndakadzipiwa nokuti ndandaakuzikamwa kuti ndinofamba neboys rinoba. Ndikaiswa pamberi, ndindaitanga kutosvika pane munhu anenge ane mari. Ndobva ndakazotongwa ne2. Ndakatongwa gore. Ndakutopedza zvangu ndobuda muna November. Asi jeri rakaoma vanhu vaMwari. Itai zvechikoro. Chikoro pamberi. Siyai madrugs aya. Ini ndakava madrugs type yese. Asi hapana zvaakandisvitsa. Hapana kwaakandisvitsa madrugs aya. Ndosaka ndiri panapa. Ndichione vana 2 zvakatonimirira vada kutochengetwa neni. Asi ndiri mukati munomu. So paida kuya paikaya kwangu visit chaiwo. Vakati ndingakwanisa kuya nemwana akaona uri mukati musunga. Ndakatozvifarira. Saka ndinoti kwamuri siyai madrugs aya. Hapana kwaanokusvitsai. Anongokuita kuti unetadza kuwirirana nemhuri dzako neshamwari zvese. Chawafunga unokarwa nemutoriro ndocho unonge chiri right. Chero munhu akakuudza zvakaita sehambomuteereri. Saka siyai madrugs muite zvechikoro. Mugozoitawo maloya maPPI. Kwete kusori muchiwa madrugs muchitiza maleseni. Munoziya madrugs aya chinhu chakaipisa ende chinouraya. Hausi stereki kana uri munhu madrugs. Usanyanya kuzviona ngo wakapenga stereki, madrugs anouraya. Vamwe vacho pavanouya kunge uyu Eliza wamuri kuona ari kuti ndaiba uyu. Akauya akaonda zvekuti hamaimbomutarisa kaviri. Vamwe vacho vari kujeri mwanouya asi paina kodi yese iri pachena because mamwe madrugs mukadya mukamaputa oro kumamwa hauchadi kuita sei kudya. Saka unopera zvekuti mukaona munhu achiuya mujeri so unofunga kuti mangwana haaponi. But unotozoona kuti later on ne-correctional service kwatinoiswa uku anotozotanga kuwana rehabilitation yakakwana, otanga kutodyawo, otanga kutosimbawo.
Pane mumwe musikana wandaigara ndakatarisa everyday iyoyo yaitove TV yangu, ani madhota hakuna ma-TV. Saka ndaizomutarisa manje kana akarohwa nemadrugs, funga kuti akangomuka makuseni akangovhurirwa anenge akanonoka nekuvhurirwa menbhuku rakuzai zvaanoita. Musafunga kuti ndikumafaniza, asi maskits amaititi ndo zvaanotoita kubva richibuda zuva kusvika richiita sei. Bata maiki mwanangu. Dori kangovhurwa ndizvo abuda apanze anotanga kudai. Kusvika zuva ranyura maawazi manganiwaya anenge ane imwe energy yekuti kana katanga kana kuwacha uniform yake anoiwacha oiyanika, aiyanika oipfeka iri nyoro oiburutsa futi oiwacha. You know the confusion iri mari. Akada kutanga kuimba zvekuvharira soka, munotodza kuraraima akatanga kuimba musikana ende hapana zvamunomita. Mainform edu aya pane imwe zuva rakadaidzwa naMadam akangoibvarura ndobva ichinja ndobva aita repova. Hanzi haina unyatsonaka. Ndimona futa mutoriro unongokuonesa zvimwe zvinhu zvisingaite. Saka ini ndiri kuti guys, muchiri vana vadiki, president wedu ari kuti nyika inovakwa nevene vayo. Imimi ndimi vene vacho, ndimi vana vacho, ndimi future yamangwana, mapresident amangwana, madoctors amangwana. Let's say no to drugs. Ini ndanyatsozviwitnessera ende zvandibata saamai, because the majority yevana vakomana rapa ndokutoona kunge makabatwa nemutoriro. Toenda navo here ZPCS? Tovatore here? Boys, toenda nemi here apa? Ndikuona tumutoriro type of behavior. Toenda nemi handiti. Hatidi kukuonai kujera hakuna kids. Ndinoona vana munyatsozivi jera harina kids ende manzwa naOscar taura kuti you are privileged kutiona. Hatibvumidzwa tionekwe izvi. Chero ndichiona vana vangu kana I miss my kids ndinoona nepafenzi. Tinofana tosatogone tu kuti mama mhoroi. Do you think zvakanaka? Chitani touya pafenzi kuti mama mhoroi ndomutsa netugunwe onditira madhanzi ake nepafenzi. Kuzora ndichichema because ndajaira kugara nevana vangu ndichitamba nevana vangu. Pandakapinda mujeri ndaitawo zvandakaita zvandaifunga kuti haisi mhosva, mara tozoona kuti inga imhosva. Unoziva unogona kupara usiri kuziva kuti urikutopara. Otozoshamisika wakunzi guilty uchifunga kuti uri kuenda kumba. Otozoshamisika wakutoenda kuseri. Saka ndasungwa nemhosva iyoyo yandakaita. Ndakapinda